ya ndanga ndichimboverenga zvangu bhaibheri apa nguva yapera, chinguva chapera chine ndakatotandara zvangu ndichidzidza soko raMwari. Ndinogona kutadza kunyatsotsanangura hangu kupa feedback yakakwana kuti ndanzwa icho nichocho, but chinhu chandinogona kungopa feedback chandabuda nacho pandandichiverenga chinhu 1 chekuti bhaibheri rinotapira. Kuti tapi unorizwa richipinda pese pese, unozwa uchirapwa uri kuriverenga so, unozwa uchirapwa. Kana pane pachirwadza unopazwa pachirapwa, pachimasejwa iwe uri kungoverenga chete so uchinzwa meno zvine zvichitanga kuita. Unotanga kurapwa mupfungwa, unotanga kurapwa pamweya, unotanga kurapwa panyama physically. Bhaibheri so Psalms chapter 119 verse 105. Chapter 119 verse 105. Mboiverengawo uswe unoti hausweri warapwa.